MaZimbabweans, why is that not all up and up? Murgona, residents and Rukutore, Mazwese, and Rukutore, Mazwese. Yeah, Chekutang and Rotim subscribe my videos. Murguziva to no pona neku subscribe, acquainting with the channel Rambaga for way. Subscribe by Kwese Kwamuri. Rukutora name every day. Yeah, I'm one of the homesick in Dara, and this homesick in the Lord Munuesa is free in Zimbabwe. Munuesa is free, I'm not born independence in Makura Takaita Manakiranga Tanika. There's a mass of Sangananazis. Zino Nas and Rakutau Reguti, Pesa Pandrukutau Rai, Nakakutau Raina economy, Rukutau Rai every day in your economy. Economy doing it, Takutitange Kufamba Sakari. Economy kana yakafa mafira yakaitaya hapana chinombo vachakanakira mwana wa Zimbabwe ndoya tuna kutaura panapa tarisai madonera ita zigi tarisai madonera ita zigi ndakakutaurirai kuti whatever they are going to introduce azvisenze ndakakupai nyaya yacho inoita kuti zvisasenze. Zokerai mwezi nemwezi ndakakutaurira ndakati whatever they are going to do azvishande. Azvishande. Why zvisingashande? Ndozvo zvamunoda kudzwa kaizvo. Azvishande because havana kuelectwa nevanhu veZimbabwe. Azvishande whatever they introduce is not go failure. Because vanhu vacho vanoshandisa zvinhu izvozvo havana kuwirirana nehurumende iripo. Saka hapana chinosenza. Ndochekutanga. Vanhu havambobva vakaaccept anything which is going to be introduced by ZANU. Hakusina chichashanda kuvanhu vana veZimbabwe chinobva kuZANU. Zvino ndoda kubva ndakuyeuchidzai. Kuti zvidiki zvamaona izvo vakaramba vari pa. Uchaenda nebhara rakazara mari kunotenga one roof rechingwa nemadonera ari kuita zigi aya. Bhara rakazara nemari yemapepa kunotenga one roof rebread. Ndokwavananga futi. Kwakasvitsa vanhu 2008 nenharo dzavaits. Ndokwavananga manje. Zvino rwendo runovananga ikoko. Ukuinyika ine 4 decades dzekukolapsa kweekonomi. Mwana wa Zimbabwe asina chainacho. Zvakutoita worse kudzika pasi. Zvino izvi ndozvatinoda kutaurirai maZimbabwe. Kwese kwamuri matimu mana enyika kwese kwese. Kunze nemukati meZimbabwe. Tazviona kuti zvinhu izvi zvinofanira kutomiswa izvi. Azvimbofa zvakaramba zvakadaro zvisina munhu anofambira kuti zvimiswe. Zvinhu zvakutoda maZimbabwe. MaZimbabwe tikuda kukudzai kuti from now onwards munangwagwa takurwisana naye. Ya takutotsvaga mazano ekuti munangwagwa abve because kwatakananga kumberi uku kuchasara vanhu vashoma-shoma vanhu vanopera nenzara. Tukunzwa mwari kuti kusvika musi wa 24 kure uku. Toda kuorganize zvekuti anytime munangwa gwamazi resign from now. Apana kusiri kufa. Ndimuri kudzonzera vana vedu kunzara inotyisa tisina kumboona. Apana kuchisiri kufa. Mapedza vana vedu kuzvipata. Apana kusiri kufa vana vedu havana majobs. Vana vazara muSouth Africa vari kupondwa muforeign countries. Unofanira kuresigna. Hapana chatinonegotiate newe hauna kuhina maelection zvikutorwa nemukadzi uyo chigumba uyo. Terera zvikutorwa nachigumba ndiye akara namaelection atorwa kuti hauna kuhina wakabaiwe. Saka zvinoisa hatingaregere vana veZimbabwe achifa. Hatibatanei kwese kwatiri. Hatirwisanei nemunhu uyu. Dai akanga ari munhu anoda nyika yake aresigna. Zvisina ropa, zvisina mwana wa Zimbabwe anofira izvi. Ameno kuti kwaona kuti zvizvosvika ndekupi. Tiri kukudza kuti hazvichaita
situation iri munyika ichaita vanhu avararami under leadership yenyu yechimbavha iyi vanhu avararami. Vanhu avararami nezvechitotisha. Zvino zvakupi nyika izvi? Rezaina, rezaina, nyika haisi yako, rezainai mubve zvenyu. That's where we are. Apana achada kunzwa zvemadhaka zvese zvamuri kuita izvi. Vanhu vanoita nemadhaka aya. Vanhu vari kuziva zvese zvamunoita kona to kona. They know what you do. Vanhu vakakufota out. Saka chauchiri kuita chii ipapo? Apana chaunogadzirisa apa. It's too many problems. Dziruda vanhu vese vakaenda kuchikoro kuti vaise musoro pamwe chete. Vadzore dzore zvinhu zvaipa munyika. Vana vese vaone mabasa. Tukuedza kutaura usiku nemasikati. PaZimbabwe nyaya yapapa ndeyekutotiyo munangwagwa nevanhu vake vese vanofanira kubva. Hakuna chinopfuura izvozvo. Hapana kunegosheta navava. Vazhinji vavo vanofanira kuenda kumaprison. Vazhinji vacho. Hakuna kwavari kumbotizira rwendo runo. Vazhinji vavo, they must be arrested, these people. Vanhu vanoona majeri vana vakaponda vanhu vakawanda vana. Vakauraya ikonomi yedu vanhu. Vakauraya zvinhu zvese, vakauraya airlines, vakauraya railway, vakauraya zvinhu zvese zvavakauraya. They must be charged for those crimes. Avaregerwa vachifamba ava. Aiwa. Vanhu vanosungirwa mosva mitumbi yese vanhu yakafa iyi. Munangwagwa must be arrested, Chiwenga vese. That's where the problem is. Vari kutokomita more crimes dzekusafisa maZimbabweans. Nezvinhu zvavasingagone kurana. They are committing more crimes right now. Havafanira kumbova vari pavari ipapo nekuti vari kutokomita mhosva yokutora nyika yese kuisa kunzara. Vari kutokomita mhosva ka. Muchida musingari makatarisa. That's what they are doing every day. Kungoedza vari kukomita mhosva. Hapana kuerekitwa vana. Hapana akamba vasarudza apa. Hapana kana one. Angataura kuti vakasarudzwa nevanhu. Ndasumudze musoro. Havana kumbosarudzwa vana. Zvese zvavari kuita izvi. It's against the will of the people of Zimbabwe. Tikuedza kutaurira munangwagwa kuti hausi chinhu iwe munyika upa. Hauna kuelektwa. Zvese zvauri kuita izvi. It's all fake. Hauna kuina election iwe. It's all fake. Nhasi wakuda kutora futi nyika kuidzorera kumadha. Hazvichaita. Zvamaita zvakwana. Zvamaitaka zvakwana. Munoda kusvika kupi makadaro? Muchienda kupi? Vana veZimbabwe vachisuffer. The whole country now in crisis. Zvimapepa zvamuri kuintroduce hazvisenze. What do you want us to do? Ndezvipi zvamunoda kuti munhu aite? Iwe uri kunzi resign up. Papinde komiti apa nyika yaenda ku free and fair election. Because nyika haina kuenda ku free and fair election. That's the cause of poverty yapinda munyika. Aunzwe. Uri kutaura kunzi ibvapa. American ambassador akakutaura kuti 1, 2, 3, 4, 5 things zvinofanira kuitwa pakuti vanhu vasurvive. You didn't do it. Hamudi kuzviita and hamufe makazviita because makangozviita. That's bye bye for you. Murauramba makagarira nyika. Muchitirisana nharo. Dzekuti uyu achazotonga uyu achazotonga. But all these years menge muri group rimwe chete ra destroy Zimbabwe. You are the same people. Vauraya nyika imi. Mese. By law you must be arrested. Mnenge muri maselves mamwe chete mese imi. Magimenza amuri kuita muchanotaurirana kujeri. That's where you belong. Muchanotaurirana kujeri. Mwana waZimbabwe aroda nyika yake back. It's not me. Because you are all killers. Destroyers. Vanhu kuti kana ukapa capital city yakaita seNew York. In 2 weeks time inenge isina kana munhu. Dimika iyo. Kana mvura inenge isina.
Muri wa neremi, muru muka. Muru fana ukaro majeri. That's where you belong. Tarisai. Utinyo wa mune itira wano Zimbabwe, mune titina wano. Asumi chiklema utakawa ni independence. Yekwani. Independence, yema detention. Yekusunga wano Zimbabwe, wanengwara against you. Donyi kataramba, ma Zimbabwe. Aisi nyika, inenge command wane grupi. Aimbo fai kata nyika. Wano zeta numa rini. Aimbo fai kata numa. Funga wano wanutura mari yese nyika yese kisa mwome zawa chile gira mwano Zimbabwe achifa everywhere. Kutora mari yenyika yese kuisa mwome zawa chile gira ma roads. Ma accidents harikuitika wano harikufa ma roads. Ndo wakatora mari yacho yese ka. Ma gets shortage vachiba. Awana mbo mira atauro vauraiwa. Mafire saka itavana. Wandukukutana kurea mazese. Hakuna munu muzimbabu garu kufa fair fair. Especially wana ingo wana government. Imo mwana mungo shoot. Kwa vachungo shoot. Kwa vachungo uraiwa. Omo wachipoi zeno. Atichadi jini jimuzi. Mnika medu. Ndima kawa ya ni this shit. Yekusa respect human rights. Ndima kawa ya nazo. That country had no one akanga achiuraya mumwe munhu kunze kwezvinhu zvamaintroduce izvi because of your greediness. Kuti musvike bedzi pane mari yenyika mutore yese. That's what you did. Today nyika haikwanisa kana kubhadhara kana mabills kana chi. Toda kuti muende. Ya, zvese kutaura kwatiri kuita kuti kutaura zvekuti muende chete. Resignai. There are so many ways to go. Apana jamu chataura hapa. Amu ina election imimi. Kwa kango ita free and fair election. Amu wane kana one seat in parliament imi. Group renyu mess. Mnenga mchitaura hapa nukutitulo itechi. You tell us. Mnenga mchitaura hapa Zimbabwe nukutitulo votere iticha itachi. Imu jizgano kutumuno four seven for 4 decades. Mchiponda hapa nukutit just because they don't like you. Do independence ekwani yo. Where Sarah against imimi must be killed. Inyika ino ranwa ni wano ranuma yo. Do so nge mchita imi. Amnombo zile gerai. Mapabu yesu kufarwa. Mapawa yesu kufarwa. Zanu. Everything closed down. Economy a collapse. These are bloody thugs. Mwana wesa kufane 30 years. Yeah. Vanhu vaipuwa mukaka mumaschools ne Rhodesian government. Kusara vasina kana chinhu kana pekutangira kana one time. Huh? Yanzi, tiri too good to do so. Zvipi zvamakaita imini. Apana chiri papa. Kuya kwavo no electricity, no nothing. Today they claim kuti yanzi takazokuudzirai rugare. Rukupi. Where is the rugare vanhu vese vari abroad kutiza nyika yavo pamusana penyu? Unoti vanhu vakabuda muZimbabwe nekudai. Handi vari kutiza imimi. Vamwe vakuna Australia, vamwe kuAmerica. Some of these families, they won't come back again. They won't come back. Zvakaona zvikuru. Zvinhu zvaitaurwa nevarungudza avatonge nyika ava. They are coming to steal, and that's what they did. Today, Naismitha Jimuka, Aboda said enough. Apana cha chinja, apa marodza akasi andi zozo. Apana cha chinja, but chinja kwenyika kuparara. The country is gone. The country is gone. Inezuma criminals, no square, so guys, I'm a scaffa muru. Mshonga. And Mshonga, which I got the industry. Atichadi nezvenyu muri makriminari. Vanhu vanomirira kuponda vanhu. Unoada vei. Ndiana anovhotera tsvina dzakadai. Toda kuenda panyaya. Amuna done vanhu veZimbabwe imi. Zimbabwe yakangovhurika chance. Most of you die in prisons. Nezvamakaitira nyika izvi. Munoenda kujeri. Ya. Ngava mwari usuggesta kuti kana chiguva chemubhuranda iwe chinofanira kufukunurwa wanhu. Chinoradzikwa kumarawi. Nezvaka siya ita nyika edu. Dictatorship yemubhuranda yayo yanga yakaipa. Ndoyatisvitsa patira. Iye asina chaanoziva hana kana chicha akambovaka mubhuranda kunze kokuba.
Ya, yambava huru yechimarau. Today chicha munoroera maoko kuti mbavha yakasiya ita. Nothing. Nothing. Kunze kongo my country ndai mbavha yange chiviga kwaikabva kwa baba ichiti my country zvinhu zvikwa mai. Zvinzo kwa mai nasi uno vana vedu vese vakura vese no ma jobs nothing because of mbwidi yewe zvino imi terera ish atisi kumirira padhuze tiri kuenda chete kusvikira munangwa gwabva. That's where we are heading. Hakuna zvichambotimisa kusvikira munhu yaenda chete. Vanhu vanopinda mugovernment kuda unouraya vamwana. Ndiri kupa mifananidzo wenyika dzese Africa yese. Hakusina politics dzakafanana nedzinoitwa nematsotsa. Ya, nyika dzese dzemuri vakati hatiri kuona ropa havaurayani kana kuNigeria havaurayani. Ai, kunze kweZimbabwe chete nekuti ine maforeign people vari kuzviti maZimbabwe iwa maforeign anoita basa rekuteera vamwe vanhu edzi vachida kupedza maZimbabwe ese. Ndo zvatiri kuramba. Hazvina kumboitika muZimbabwe zviri kuitwa nevana. How many people died? Vasinangana test. Chamunourayirana iyo nyika yacho iripo chii? Because of greediness. Yokuti iwo ndiona kuramba uripo chete uri president. Zvenge zvichiitwa nemumara uyo nemunyasa uyo. Ndo zvavo kuti iwo ndoda kuramba uripo anenge arichindiramba chete you must go and kill. Makambozoona kupi nyika ichiranwa nemunhu ane pfungwa dzakadaro. Nyika ndiya everybody. Everyone abva kumasvingo kugweru kubruwa kwamutara atarira president akadiwa nevanhu. Must have it zvisina kutretenwa zvisina kuterwa. Ndiye muridzi wenyika iyeye kana adiwa nevanhu let him run it. Ndozvakakafifira vanhu kaizvozvo. But hazvina kumboitika anda yowatch because mese muri macriminal. Hamuna kumbonge manorwira nyika imi. Makanorwira kuti kana takopinda mutoro anotora everything. That's what you did. Because ndi mega muri amdika. Mama matora everything today the country is bankrupt. Yeah, nyika ifidza dzimwe nyika. Now it's the West. Now it's the West. Zvichitaurirai kuti zvinoenda kupi. Because ye politics dzekudzvanyirira vamwana neugreed hukuramba uchinzi iwewe chimarau che chaida kwazvo kugara mudege chaka chisingabude chakakomerwa naSmith kuti unogara mudege mari yacho naiwana kupi kwauri kuenda kunouya nei akatadza kuzvitaura mubranda yanga ane nharo muchikunda uya. Today hatisina kana chii kana idzo ndege dzacho idzodzo dzayakomerwa kunzi usagare mudege hapasina akapedza zvese. Vanhu vaZimbabwe vatotoda kurana government yedu tega timboona kuti tinoita here madhodha aitwa nemaforeinaya havachadi kuzvinzwa zvese izvozvo. Vanhu rudzi ivava vanhu vari kufa izvozvo ndichitaura saka tiri kuposta mavhidhiyo everyday. Vanhu vari kushupika vanhu vari kuenda kunana Zambia vanhu vari kuenda kuSouth Africa vanhu vachitadza kusunungira munyika. Vanhu vakunopiwa mabirth certificate emaforeign countries nekuda kwokuti munangwagwa tiri kutadza kumusunda. Vakomana ndiri kukutaurira ikwesi kwamuri hatibvisei imbwa iyi hatibvisei jangi ichina kai hazvimboitika munyika dzese dai akarohwa kudhara uyu ipapa ndokutotsvaka timusunge afese music yake. Anofanira kutsvagwa asungwe chet. He must be arrested this guy. Achida kuita chiku sakinga achitora zvivana zvake neine achi kozvikomberedza nadzimai vake neine tuda kukusunga munangwagwa mugwagwagwagwagwa uchanoitira kugwagwagwa uri kuprison. Ndione matrabhuri ese atasangana nawo tuda kukusunga. Hatimbokuregera ba tinoda kukusunga chat.
Nivani vese vese wakapera kuenda waka uraisa iwe. You must face that music. Do you want a trouble here, say?